Glory Silver Danish ndatenda chinanara ndatenda registered. Glory Silver Danish ndakumbira chinanara zvakanaka ndatenda Gracia. Registered nation. Maya mutsvene. Read. Murudei kwapa musaita zvekuti musunye maoko. Abvunzei baba. Murudei. Ndiani? Glory Silver Danish. Tine vana vatakabudisa panapa vana Kisha neshamwari yake mazuva mashoma apfuura nyaya yavo nhasi ichirimo mudare ramambo Marangi, but isusu takamboti regai timbovatevera mushure mekunge tafonerwa namadzibaba wakabudisa nyaya iyi kubva pekutanga. Saka takavafonera tikati tiri kuya ikoko, ivo vakanga vari pasowe nevanasikana vachivashandira. Saka takasvika tikati toda kumbonyatsokuzvionera nokuti kudare pane dzimwe nguva tinogona kushayiwa mukana wekunyatsokuona zviri kuitika chaizvo pavana. Saka vhidhiyo ranhasi, nyaya yatiinayo nhasi uno tiri kungokupai vasikana ava vari kwaMadzibaba Andiriya. Murudai kwapane mwana apa? Madini? Madini? Taura chiso. Ndiani? Ndimwana. Unoti taura teganya ndimwana sida kubvunzira ibo. Ini taura imega sida kupesana nemimba kuswara kubvunza. Murudai kwapane mwana apa? Ndidaidzire. Tada zokubvunza kuti murudai pane mwana. Ndakabhona. Ndakabhona. Zuro makakonzeresa kuti mwana akuware akauya akatakurwa mubhara. Chii chiri kunesa timurava muchidara kune vana? Kusapinda bona ndakambokonzeresa. Saka ndiani? Ndiana kukonzeresa. Ngauya ataure, ndabuda ataure baba. Ngana utaura ndasimba kubuda. Saka imimi chamuri kurwa kuna vana aya chii? Ina ndashinda. Madini? Ya, tado chitiri chitaura sitarenyu. Bozi kapuna vasikakuziyi panapa, wado kuziya iyi. Glory Silver Danish. Mweya mutsvene. Bata. Tizeyo. Bata. Chimboenda. Tamboenda patambuda. Amugautaura ba. Baba ende mubatsira. Murudai kwapane mwana timani kwenye. Ali. Abate. Nditaure kani. Nditaure. Akomana we. Chitaura tiri kumira kuti mutaure kuti murudai kwapane mwana mururwei kwenye. Aina ndachadurwa apa. Udotongoona udotongoziya basi apa ndopitofamba nekuziya. Ko zvamaita kuti mai makatigarira kwamambo zvamaitaura mai makatigarira pachi. Pai? Pamaitaura kwamambo taitaka kugarirai kuti mukafamba nemotika muri kupindigwa nemotika. Tati sinombokugarira ndanga ndati tatakarongere muhodhi vaide kufamba kwete kuti aziye. Mweya mutsvene. Glory Silver Danish. Glory Silver Danish. Amwe bvunzai huko, amwe chibvunza huko. Mudoti nyadzisere. Kuti tichibude pakazara anhu manje. Mukura vana era. Mukura kusunungura vana vasaka takutondinyadzisa. Neta apisa. Aba ndinotaura. Ndinotaura ndati mudoti nyadzisere.
Kunyadzisa kuti chingo. Taura idzi. Mati. Meti taure kana kuti nyatsotori kwa mamidhia ereko. Atiri kuonekwa bakani mine kuti pisa kani. Mine nditaure kani mimi. Taura. Matsoka kuti nekuhari kwanyu. Taura kuti ndimani muri daiko pane wana. Zuro mwana mwamuna zvamai mamita. Hey, une zvakuita. Hey. Iwe rukuitei? Ndimani panyuma ndidzomwe. Kaneko kakanoko kana mudhani. Iwe rukuitei yonde vanhu. Chitaura iti. Dr. Rose, imi zvamakaita kwamambo tichitoenda kofamba. Mukaseta zvo zvenyu pagate, vaizvifambisa sei kwenyu? Chero mushaya kana munoenda. Lakuti ndoti sari toende ikweyo ka. Taguta. Maguta ne. Maguta. Wale ukuburaya. Mwana inozi. Makakadika mwana akakarwara manhero. Makadonesa manhero makadika. Mutaura kana. Ani ndokobonga kuti Waenda kumwakamita sei kwa mwana manhero. Ivi musado wanda nestere aba. Ina yanika idoti uye chitaura nditaura munoti zvite zviro zviruzi. Tiranhu akuru totaura pachikuru totoziye zvetotaura isi. Zvitaona. Itaura esa anhu akuru kuti dakudako. Ndotaura kuti. Wora ndimani. Toziye sare ndimani. Batore mu. Aba mimi nditaure. Mimi ndinoni. Ndinani. Uri kudaiko pane mwana chorukwa. Sorukwa chiitisa Makono baba. Mimi ndimuramba vechinondidaidza. Kwaya ndiani. Unoona kambotaura nemi. wenyu. Akushita firimu chaiyo. Mwatite denzi pese kumwane pane social Mune media. function vakamboita musha menyu mukatadzondeze. Tichikudaidzire. Yakaite ipi? Function yeyi. Ndati mune function vakaita musha menyu mukatadzondeze. Atina pandiwaniyo. Kudaizwani. Murani komudaidzwa musha menyu. Sakakadadzwa function wao. Wechisiya waura yangu. Aiwa kana ndakude kuita zvendoda musha makudini baba inini. Ndoita zvendoda. Zekuraya. Ndobva mandirambidza. Ndobva ndasiyana nazvo. Ndozorora kuba kwangu amuti minguva yekuzorora ngekwe. Ndotadza kupa nguva yekuzorora ngoti wakambozviitira zvakaitaa. Ndakasarenda wandikati handichadi kuzvizwa. Achaduzeyo chirapota unataura kuna vanhu kuti oiti ndawana ndakaroya tozokucheta watorerwa. Kana muchida yekotora uye mutore zviriyo. Uye mutore. Asandi kuzepe zviro. Vhuma zvekuti ndinazvo. Imimi ndimuruzi kuti ndinazvo ina ndina chindinacho. Imimi ndinotora. Chuya inawo Tauri kudire kana usina chirasi. Waweko chake kana usina chaunoziya. Kana usina chaunoziya waweko chake yapo. Waweko chake. Chawainga hapa chii kana usina chaunoziya. Unoyeko aona Wairwara wakadiko yako mwana uzuta basi mwana urwara wakako mwana. ndaigadzire mari ndisina mari. Yekufamba zvaona famba nebhasi korwani. Kunokurwa bhazi. Kunokura bhazi. Bhazi korwani ende kubva apa kuyama. Mairekere kwekone mwana. Sama muda kusundirana. Basi koracho mayekondikira. Mayekondikira. au goni drive. Au chali koni? Kutanga lini? Ndaitwa ndichikona everyday manderu. Wewe mimi risisi tichikone. Wewe tisikakoni. Yaikona wewe kuti waikone mwana. Yo ushingi wenyewe mnote baba yemunhu chokoni munoshingira kuroya mwana wenyu chinyiko. Chii chakadaro. Kana kuti takabarwa takawanda wacho mumwesha panaba. Kana kuti ndakabarwa ndega zviri nane. Nekuti kuti mwaida kudzawana ere. Tarekera muchidya wana. Usimudubai uri chitokoroshi. Ni chitokoroshi. Asi ndi chitokoroshi chako kani? Ndio kamgadzira ndaite chitokoroshi. Asi chitokoroshi. Ndakabarwa ndega pamwe ndenga nerugare. Waibarwa wega ngei ndiwo ungavhara mai. Koda iko mira izvitaurira. Ndakwenda shandisa henyu mvura kani. Shandisa mvura ndienda. Glory silver danish to the Lord. Glory silver danish zvakanaka nachinga grandson. Glory. Side. Zvakanaka nachinga state nation. Meya mutsene meya munyaradzi zvakanaka nachinga state
Glory silver. Bisa muka. Bisa ya. Glory silver dani kilolos. Mweya mutsvene mweya munyaradzi zvakanaka ndatinda registered pataima pa. Unokumsiya. Glory bataimuka. Mweya mutsvene mweya munyaradzi zvakanaka ndatinda registered. Right. Tauyawo pano amadzangu kuti ndi TV media. Tanga tichiona zvanga zvichiitika. So Madzibaba mune zvamungada kutiudza here? Ya, zviripo zvishoma zvandingada kukuudza. Ndingati pakutanga mhuri yakasvika panapa. Kuchema kwainge achiita kuti vana vadu vasikuenda kusikuru vari kudonha. Vachidonha vana vane zvavari kusangana nazvo vakadonha. Unotombotora nguva akati zii kana 2 days vachimwarika wozodai. Saka isusu kazhinji patinobatsira vanhu tine nguva yekuti atichida kuprofita vanhu. Tine nguva yekuti toda kuita zvokuti zviri kunetsa vanhu zvibude papi? Zvibude pachena. Saka takaenda kuenda koita munamato. Okay, apa muri kutiudza pavakatanga kusvika handiti ka? Pavakatanga kusvika. Wasvika tataura nawo. Saka isusu takazoita munamato. Tikatidaidze zviri kunetsa pane chii? Pane vana. Patadaidza mhepo dzacho. Ndofunga kuti pana uyu 1 aripo. Uyu panga aripo manje. Mhepo dzikabuda dzikataura dzavanhu 5. Uyu tati sikatomuzivi. Mhepo dzadzirapa ndo dzakataura kuzodudza zita remwana wakuti uyu wakapuwa drink asi kuzviziva kwako yakopa upi? Uyu. Apuwa drink isusu takati hazviiti kuti ndingachakubatsirai nyaya dzakadai. Endai motaura navabereki wacho kuti pane nhau yataendawo kwatadini? Kwatafamba. Zvaita saizvozvo akazoenda kotorana. Ndikati ini ndakatsanangurira kuti kana mwana wakauya tinoda kubudisa zvinofanira zvibude ipo kwavo kuti muone kuti zviri kuitika zviri kufamba sei. Obva afamba akatombotya kuenda kuti zvinoita here asi akazoenda akaonana akakurukura ndakazoona osvika baba namai nana gogo ese. Tikati isusu hatina zvakawanda zvatingataura. Chiripo nhau yamakazwa ndiyo asi hatisi kuda kuitaurira pamuromo. Mwana ngaafugame. Afugama tobva taita munamato. Mhepo dziya dzibva dzatanga kubuda papi? Dzatanga kubuda. Aya aitaura kuti taifamba tichibatsirwa asi vanhu vaiti nyaya dzenyu dzichazopera kune munhu achakwanisa kuzobudisa nhau yenyu kuti ibude idini? Itaure. Saka nhau patakazoibudisa achitaura kuna aya neuyu wacho. Obva aona kuti no isusu nhau iyi ndichivatsanangurira. Ndakati iyi kuti muishande mega madzimambo haadi hondo kana madzisabhuku. Munokwanisa kunga mune dzimwe pfungwa dzamuri kufunga. Iwo akati isusu hatisida kuripota anhu kuti tiri kurengwa ana. Akaenda kuti isusu tiri kuda kuti zviitikire pamberi pani? Pamambo. Obva atoti anhu Madzibaba tiperekedzei. Ende echiendaya anga asina unanga munhu kuti nhingi muroiba. Iwo akaenda koone chichemo chawo kuti vana watotadza kuenda kusikuru wachidonha. Taenda pamberi pamambo takaenda kobudisa nyaya. Zvinhu zvikataura pamberi pamambo. Mambo akati no izva zvinesi mirai tiadaidza vanhu vadini wauye tizwe kuti chii chiri kuitika. Ndofunga kuti pakatora vhiki mari dzikatsvagwa kwaudzoka futi kwamambo. Tadzoka kwamambo tichingosvika basi dare robva raitwa. Mwedzi dziya dzibva dzabuda dzakatsanangura asi umwe mwana wakazotadza kutaura because waiti ndabatwa rurimi zvichida kuedza kutaura. Tadaro manje mambo akati no nyaya inoda kuti mufambe. Ati moda kuti mufambe takazoronga tikati ndatidzoke. Kwakudzoka kuno tichingosvika pamba tobva tangodarikawo nepamba tichisiyana. Taakuda kuenda mwana akatanga kuridza mhere. Akaridza mhere handiti? Akatanga kuridza mhere. Aridza mhere mhepo dziya dzibva dzabata zvine simba naye kwakutanga kudonha musi watakabva kwamambo. Atanga kudonha kwautotora nguva tichiita munamato. Mhepo dziya dzibva dzapera. Tikati no saka sinorambe tichibata munamato. Zviri kudiwa kuti vana vaende kupi? Kusikuru. Nguva yacho yareba matambudziko ari kuuya ana achatoendi kusikuru. Wachingoti akadonha.
tobva tamirira zuva rakazoiswa ripamberi rekuti vanhu vatsvage mari. Vanhu vatsvaga mari, robva yazi Sunday yatabva vanhu aungana. Ini ndandisitoriko, ndanditoriwo kuchimani-mani kwandakanga ndaenda kuita rimwe basa. Kwachifonerwa taapano. Takazozwa kuti kwaya pane makakatano ekuti vanhu vacho varida kutozi wafambwe nawo ndio varotosarudza kuti tode kuenda kwakati. Pochiita confusion nekuti imi muda kutiendesa kuna vanhu wenyu. Chandakandizoenda kuona ini ndakazobva kwandanditi ndikati regai ndisvike ndozwisisa. Saka chichemo chaichine madzimai aya ndechekuti isusu taida kukumbira kuna mambo kuti no, isusu toda independent, kwete mupurisa, kwete nyaya yekuti mupurisa naanhu anonga ari kumwe echiti ngatiende kwakati ba. Toda kubatsirwa tiende kune munhu usikazikani ngeumwe munhu ba. Because vanhu vanosenza papi? Vanoshanda panapo vamwe wacho. Saka toda kuona vanhu vasikazika. Saka pakaitwa makakatano akadini akakura akaitwapo. Kuzotoona kuti nyaya iri panapa kana kuti zoendwa kwacho kufamba hakuna kuenda kunofambwa. Because anga ari kuona sekuti mafambisirwo aiitwa nyaya tichibva kuna mambo, nyaya inonga yakaenda kojeka. Tobuda kunze confusion yakutodini yakutoitika. Saka nyaya yakazoenda kunoitika ndeyekuti vachazokukurukurai vachikutsanangurirai. Ini ndasvikapo paya ndakazobvapo ndikati no, inini nyaya iri panapa regai ndiende kukumba. Ndasvika kumba kwakutoya kusangana navanhu vandaida kubatsira pano, kwatobatsira vanhu. Ndakazozwa ndofonerwa kuzi Madzibaba mwana wadonha kunoko. Ati wadonha, tikati uyai naye. Akatora bhara, akamupusha nebhara, achiuya nebhara. Mwana wakasvika panapa akaoma tsaya dzese. Akati wane zuro. Uyu musikana wakasvika akati zii. Uyu waita munhiku uya wekuita sekuti munhu udo kubudirwa. Echindodini, echiita munhiku. Umwe wacho. Auya panapa takabata basa. Mwana asikakwasosumudza maoko, akatojegwa kudai asikafemi kana kudini. Waindozwa hana yake kundoti urudini basi. Takafonerwawo ipo pakaitika panguva yacho yazvakaitika. Saka zvaita saizvozvo manje. Isusu takati ngatange tabata munamato tisati taita zvo zvakawanda. Kwakubata munamato apakabatwa basa. Batwa basa kuzosvika mwana wavhura maziso vauchitanga uchifema zvakanaka manje. Saka nhau iyoyo ana mama acho aitigara achitaura kuti nhau iyi yaitika asi yazoitika nhasi zvazonyanya kudini kukura. Uye nhau yekudonha kwemwana vanhu vakutadza kuenda kupi kuchikoro. Saka isusu takandokuona kuti no, nyaya iri apa toita sei. Ana mama acho akati no, isusu tinoda kutsvaga rubatsiro nemedia itibatsiro tidini tuone rubatsiro postega tiri kuenda kudini kuzokundikana nemafambisiro ari kuitwa nyaya dzacho. Ndipo pamakazoona mofonerwa imeni kuti tine nyaya yakadai iri kunetsa, vana varikutadza kuenda kusikuru. Because vanga vachichema kuti dai pakanyaita maorganization kana vanhu vanokwanisa kutibatsirirawo vana vedu kuti tione kuti vana vaenda kusikuru, nekuti nyaya idzi tiri kuramba tichiti petutobva kwamambo kwacho ana rutoya achitoita wese. Tanoenda kwamambo ana rutoya echiita wese. Saka isusu tazopedza kuita zvatakaita takazoti no, imimi rarai tabata munamato zvichizosvika nhasi muchidini muchisvika. Asi kuchema kwavo ndechekuti nhasi uno taenda kwamambo kune kuvhiringidzwa kwekuti mambo unonga ataura zvakanaka taakunzoku nokuti wetinonga tichiti ndiye mupurisa watiinaye wachoka utonga ari kumweyo naanhu aya. Zvobva zvatadza kupaya chiwimbo chekuti isusu hatizivi zvekwamambo kunoku, uyu unoshanda pamambo muna ane nyaya. Saka nyaya iri apa ngeyekuti hatichazwisisi kuti iwo echidai endi uyu neaya ari kuti ngatiende kwachecheche. Iwo ari kuti imimi muri kuti munhu toda kuenda naye ndiye urodirekta anhu ngatiende kwachecheche sei. Ndo pakawa negakawa rakakura kanoti no, nyaya kana idai yakutoda kuti batsirwa ngamwana. Kuti isusu tiri kuda kuti ofisi yezinata ndio inopa ana chiremba tsamba yekuti akachema achiti kana totenderwa nemambo tosimuka pano toende Mantare toenda paofisi yezinata tine matambudziko akati tiri kukumbirawo munoshopera muprofita kana n'anga unotibatsiridza isusu kuti tione nyaya yedu kuti yakamira sei, nekuti aya agara achishanda ese kuti tichaziva nyaya yedu chabatwa zvakanaka. Iwe chitombotaura ese kuti ngatiende kwachecheche kwaanoziya haasi kuwirirana nazvo. Saka ndo pakawa negakawa zvokuti haana kuenda kumbaba madzimai nanhasi ari pano. Okay, Madzibaba, tinoziva kuti imimi kuti muchapinzwa munyaya yekuvheneka kuona kuti chii chiri kuitika vanogona kuramba nekuti magara ndi makatanga nyaya dzacho. So ndichida kuziva kuti imimi munokwanisa here kutionesawo kutiudza kuti nyaya yakamira sei, although vanhu vachada kuzofamba zvavo. Inini kukuudzai kwaningaitaka kune vanhu vese vachafamba
Wachinde kwachaenda. Wese wanobatwa wakaita restraint kudai. Pasina kuti wanotenderera kudai. Okay. Wese wanobatwa. Alright, vese vakanongedzwa vakataurwa mazita avo. Akataurwa mazita avo. Akanyaenda kun'anga ipi kana kupi anotobatwa. Okay. And the bad part of it zvikuitika manje. Wari kuenda kotaura nevamwe vanhu. Anhu aya anoswara ofamba. Otozwa kuti takatopedza mberi kwaari kuenda isusu. Nyaya yedu yakatopera kare. Okay. Chinyi chavari kuvavarira pavana? Isusu tinotsanangura paari kutaura. Ndekuti umwe wacho uri kunongedzerwa ndo asati ari baba kune mwana upi musikana. 2 umwe wacho andoti kaukama wakainako handizina soziya zvangu kuti kaukama kakamira sei. Okay. Asi chiripo manje mhepo dzichitaura manje ndedzekuti pane kutorwa pfungwa kwevana. 2 pane nhau yekuti pane kamwana kaishandiswa kuti kadini kapa aya drink because connection yaiuya apa ngekupuwa drink basi yakaita kunga satanism. Okay. Asi andopuwa drink nyaya yatodini manje yapera. Saka idzo mhepo dzichibuda ndofunga kuti awanozviziva. Tirikuona takaona kuti wana wane chipo. Wana wakadai wachitaura zvakawanda. Asi pane nyaya ndepekuenda kuti nhasi uno munhu kuti azoroiwa kana kuti paite chinoitika pane hama yake inonga iri padhuze inokwanisa kuti izoti zvose zviende. Nekuti nhasi uno zvichibuda katoita kagroup kakatoenda kunoitika ipapo varoiwa wavo. Amwe acho anonga atora anhu eukama asi akupinza namwana asiri eukama. Okay. Alright, Madzibaba, tichada munotitenderawo kubva matiudzawo background yenyu. Ya, tinotenda. Nepanapa inini ndafunga kuti basa iri ndakatanga 2013. Saka ndatanga 2013 takamboti shande tiri munomu tikafamba kubva kuna Namutare, Bhema Valley, kuya kuna Nazimunya, Chipinge, tichimbovhura masowe tichidini tichifamba. Asi takazosvika tasvika pana na 2017 kune nhau yandakatumwa nemweya kuSouth Africa. Kazi nhasi uno une nhau yaunofanira kuti uzadzise asi usati waenda pane nyaya. Saka tiri pasowe pakauya mweya wakauya pane madzibaba vamwe wakati varume ndoda kutumai kunzvimbo yekumberengwa kune sowe radini rakanyika iko kwako nekuti ana madzibaba ariko ari kudanana nevakadzi vavanhu nevasikana. Saka ndoda kuti momisikidza sowe ripi iroro kana zvapera izvozvo ndichazokutumai kwandoda kuti mudini muende. Saka sitakazoti tati garei pakauya munhu pasowe akaitirwa munamato ichida kuenda kugod nemadzibaba. Ini ndasati takuita basa zvakanyanya asi aitirwa munamato munhu aenda kugod wakati kubata diamond. Abata diamond richienda kotengeswa apa ari kupana gold obva abata diamond panzvimbo yegold. Adaro obva auya nediamond riya obva ataura madzibaba zvakazodai robva raireswa obva ndokotengesa akasiya mari inoita 500. Mweya obva wazodzoka uchiti ndine rwendo rwandakakutumai ndikati mari ndichakutsvagirai. Kunobva musi wacho takatozi mangwana kwirai muende kumberengwa. Takwira taenda kumberengwa tobva tasvika apa sowe apana munhu shuwa vanhu vakapera kuenda. Tikabata munamato mazuva 3 tobva taita munamato ekuzi itai kudai kudibirai magate vanhu vadzoke panzvimbo ipi inei. Mobva maita munamato kuti nzvimbo inamatwe zviri kusimudzwa matemo nenharaunda zvipere. Munamato obva waenda koitwa. Ini ndaisati ndakuita basa rangu zvakanyanya. Tine madzibaba ataifamba navo waizi madzibaba Nixon. Madzibaba aita munamato zvese zvaitwa vanhu vaya vakadzoka sowe rikagadziriswa madzisabhuku nei vanga vachitirumbirira vanhu nematemo yobva yagadziriswa. Asi inini ndakati ndiri ikokoko mweya wakadzika wakati murume ndauda kumbokupa basa rekuti ushande nekuti nenzvimbo yandoda kutuma kuti uende kure zvikumbogara uchifambira kumasowe zvakumbomira. Ndiri ikoko ndakafonerwa ini ndikazi no madzibaba unokupaita basa mhanyai kunoko kutelesel asi basa iri rudiwa vanhu vane mapepa engineering nei zvazvitsanangurwa. But ini ndakada kuti ndisimuke paya madzibaba ndandinawo akati kuti no madzibaba muna kwamunoenda basa iri mari kuwa nemweya nyange tikaita 5 days tiri kuno kubasa muchasvika muchiridiri chete muchiripinda. Tikagara after 5 days dziya tobva kumba ndichindosvika tichingotaura navarungu ndakandozi tipe chitupa chako register telecash. Yes, telecash mazuva acho. Engineer umweni wanga atoonekwa wazozi ndio wakutofamba naye asi paidi vanhu vanga nemapepa ndisina mapepa. Kuzobva ipapapo ndakashanda ndikati Mwari wakandizarurira
ndikaenda kotenga stadio, ndikaenda korora, ndikabvisa pfuma, ndikaita zvandakatoita zvakawanda. Asi basa rakazoguka kuti raguka basa. Ini ndaenda kuzi wakoshesa basa nguwa ndakakuti ushande yakadini yakafana. Ndaudo kuite basa. Asi ndakasangana ma problems ndakasangana nawo. Asi zvaita saizvozvo manje. Takazoti gare ndichita munamato tinopakazobuda kuzi ndaudo kutuma kunze South Africa. Taenda ku South Africa tichitoti gare tivaenda COVID-19. Basa rekubatsira vanhu rera robva raramba. Kuvharamira basa ranga sikafambi. Asi pakazondoti anhu akutanga kufamba. Ndina muzukuru wangu wandakasvikira kumba kwake. Ndasvikira kumba kwake pano mu South Africa. Wanga ane nguwa yakakura asikafambi. Anga akatsva chinesana imba akazakatsva nekendru. Hembe dzake dzakazara ganda rake zvekuti pakatsva ganda rakaenda pa hembe pake. Ini ndasvika papa ndakati sekuru ndibatsirire mbuya ari kushupika. Ini ndakasvika papa akati amuna mato yenyu ndaiona. Toda muna mato yakati akati amira kupera kwemwedzi ndo patinopuwa mari yedu yepension. Ndotenga muna mato iri kudiwa. Akamirira mwedzi ukapera. Asi zvakazoenda kunoitika. Ndakanga ndisoziva kuti pane simba raMwari rinoda kuratidzwa nekuonekwa. Ndaita saizvozvo manje. Mwedzi uchopera muna mato chotengwa. Ndakatoenda kunonamatira Zai renda rinamatira ndakandozipwanyira pahuma pake. Ndapwanyira pahuma pake mukadzi yazi Maituli. Mhepo yabva yabuda asisasha akati ndiri kurwisa. Iwewe urugara pamba paabereki. Toda kuti titengese imba iyo ubve panapa. Yabuda kutanga mangwana wacho munhu wakabva afuma achifamba. Akatera murume wake anga ari kubhawa. Ndo pandakatanga kuita mukurumbira ku South Africa. Nekuti ashoma azhinji asikandiziva ku South Africa. Taifamba zvekuti kuna na Durban, Cape Town, kuna na Pietersburg, kuna na Mpumalanga, Witbank, zvekuti South Africa zhinji yacho takaifamba tichiita basa raMwari. Zvekuti ndichazokutorera mafoto zangu. Ndine varungu akandakatobatsira wakawandisa. Ndasvika pakutopuwa motika nemurungu. Ndichazokupai mafoto acho mwaone tichitorwa mafoto tichabatsira chanyika. Kuzobva ikoko manje. Tati gare. Isu ranga rachina nditi dzakakupi. Mumba. Ndakaya last year. Ndauya kunoku manje. Takauya kunoku kuti Madzibaba ndaifamba nawo anozi Baba Johani. Ndio wakazotizisa kunoku. Pane patakaenda kusvikira tichiita basa. Taita basa ipapo manje. Tobva tauya takazoti chibva kuona mata takasvika nepane imwe chechi. Imwe chechi takasvika chimwaya mvura izoka dzisarikati anhu ari kurwara. Saka tsanangura imuti zvakati. Tobva tatsanangura tikati nhasi uno pa chechi pane mhiko yakaitwa. Inozi revolution chechi yacho. Mhiko yakaitwa iyi isusu tiri kuziite basa panapa. Zvekuti musare michinamata zvakanaka. Pomodza mutauro. Zvaita saizvozvo takaita pa chechi paya tikatenda moto rabadza kwakupa munyori wanga aripo chera apa akachera. Akaona paya pakashungirwa mushwo chiko nerimwe dumwa ranga riripo. Kurwa kwanga achiita vanhu vaya kubva kwapera. Papera manje. Isusu tobva tabatinda mate. Ndine umwe wanda ndichifamba naye waipinda chechi iyoyo unozi Jeketa. Ndafamba naye takazoenda pamwe paida kubatsirwa vanhu. Pane munhu wanga aipenga musoro. Aipenga musoro. Tasvikapo taita basa. Wakahakawo mhepo obva apo chirwara. Obva aita almost mwedzi wese. Akatanga kuzotaura kuti kurwara kwandiri kuita Madzibaba ndiye arodini. Ari kundiroya. Inini ndachibva ndamufonera ndizvere. Ndibva ndamuisira maudhonda ndakuya ndichienda kwaSabhuku kunditaurire chokwadi. Ndadaro paya. Iye wakabva atya kuti nyaya kuenda kwaSabhuku. Akati zvitsina zvaino hakwa kuchechi. Naroda kuti paradzanisa. Adaro manje pakaitika imwe nyaya yakazoitika tatifambe. Ndisozve ndiri kurongerwa nechepasi. Ndakati ndiri pa network watomhoresa umwe musikana waidini. Waidzika ku Zasuku. Mangwana wacho hazvina kuita 2 days ba. Baba yemwana wayo akauya panapa. Pakaiwa nemabhemba panapa. Akawanda riri gurupa tiri pasapo. Kazi Madzibaba arumbirira mwana wedu pagoma. Ndofunga kuti mukabvunza mamai pakabuda basa. Indi misodzi dzanhu dzikadonha. Kupadziwa kuti chiri kuitika panapa. Mwana wayo chodaidzwa. Ushoti Madzibaba ndakaona akanimhoresa akandibvunza kuti uri form 1. Kazi kurumbirwa kwazi akandirumbirira. Kazi ndicho ndiri kuziya akandibvunza. Apa patogadzirwa nyaya boss paedo kuti nini ndidzingwe papi. Ndidzingwe munomu nenyaya dzamboitika futi Zasuku. Kubva ipapo ndaiti ndikabva kunoko Gweru, Harare, Beit Bridge. Ndichenda kobatsira ndichenda kobatsira vanhu.
Pano pakazoya vanhu basa raitwa baba zvekuti panapa vanhu vandobatsiraka vari more than 50 every day zvekuti handimaona kasituru kari pakirawo apo kasituru kekuti handisina nguva yekuzorora ba yekuti vanhu vakuchidai ndakabatsira vanhu wati wandei umwe wacho panapa varwere vandotoya vachigara panapa zvekuti muchazoona umwe wati ane nguva yakadini almost more than 10 days murwere takasvika pamba pake ndo pamushonga abereki ake atidaidza vaimbotonerawo munhu wedu tikobva taona mweya ukatidzidzisa kuti vanhu musamusiya ba munhu unofa munhu asikatauri asikafambi takata zvokumubatirana kuya panapa tikati mweya wari kutaura kuti agara henyu kumba munhu takumubatsira papo wairwari munhu uyu waiti ndiri kurohwa nesando mupi musoro ndizvo mama acho ngawo ari panapa atori naye panapa ngawo yapa sama aya ndo mama acho anaye. Alright baba, toda kuzonzwa iyewo kurohwa nesando. Imimi sowe renyu chechi yenyu inonzi chinyi? Isusu chechi rinonzi nyenyedzi nomwe sasa tavhura sowe. Bozi nguva yekuti tigare panapa hatina babozi. Inonzi Johani masowe nyenyedzi nomwe. Nyenyedzi nomwe. Okay. Alright. Nyaya iripo ngekuti isusu hatisati taane sowe ba. Ngenyaya yekuti takati hatovhuri sowe bozi kwandiri kudiwa nekwandiri kuenda everyday kwakadini. Osaka munenge muchindofamba. Ndichifamba. Hamuna pamuri best. Izvo zvizvi ndoti ndiri best kunoku. But nguva yekuti ndivhure sowe kare anhu anosara echichema kare. Ini ndisati ndagadzikana ba. Saka toda kuzovhura sowe ndanatsozo ndagadzikana. Ngauye nechoko. Ngauye nechapa. Right. Apa pamberi pa praise. Right. Ndoda kukudzosai kumashure bijana ndisati ndataura neuyu. Kumashure kwandiroda kuzwa ndekuti right. Izvozvi patakamira panapa kunyaya yevasikana ndamboti dzokei kunyaya yanakisha. Pari kuita unga pasati pafambwa. Anditi right, zvapasati pafambwa ngatiti isusu zvikaramba zvakadaro pasina kufambwa chii chinoitika? Zvikaramba zvakadaro pasina kufambwa manje tichaita minamato yetinoita asi zvichakonzeresa kuti paite maproblems akakura kune vanhu vari kuita nyaya dzakadini dzakadai. Nekuti tinonga takugadzira back to sender. Nekuti mafambo ari kutoita nyaya ari kutotiratidza kuti kweichasvika nyaya ika ere zvetiri kufunga kuti inoperera padhuze haipereri padhuze. Inyaya hombe. Inyaya hombe. Because vanhu vari kuziva nyaya dzacho vari kuita nyaya dzika ndo vari kutsika madziro kuti ngatiende kun'anga dzatinodini isusu dzatiri kuziyana nadzo. Achitozwa futi kwete zvekutaurira pasi ba. Okay, ndo pataida kuzwa kuti mune solution here, mune way forward here kana kuri kunzi hapana kuzofambwa. Saka mwatipindura ipapo. Thank you. Tauda kutaura nemusikana.